ndine chikumbiro kutaurirana pakadara pana kutaurirana. Ndinokumbirisa mambo ndiregerereiwo. Nyangwe muBhaibheri makanzi chivi chinorambirwa mukadzi uponga. Svondo rakapera makandipa last week but one makandipa mukana ndimbonofunga. Saka ndakafunga ndikagumisira zvekuti handizivi kuti zvinhu zvakatanga rini zvaiguma rini ende vanhu vakatanga chinhu chavo havasiyana. Maybe the next issue vanhu vakutoplana kundiuraya inini because ndiri kuvatadzisa kushaya mufaro. Ende vana vangu handitendere kuti vanoona hunhu uhwu havana chavanodzidza. Ndine musikana one ari grade 7. Golden Valley. Takazozwa kwari. Ende mukadzi akarudo vavazingari. Arudo ndakatorerwa murume wangu namai avanoda kudii. Saka musaida hapo pano. Takaungeta akanosamoninga. Anakuya. Ani chikonzera nsandachiza. Ndiani akaenda? Afona akati Teacher. Otenda zvasikonzera. Usikagoni chete. Usabona. Saka makuti uri magani nyaya iyi hamuzivi. Ndiri kuti hamuzivi here. Kuti hamuzivi here ari boyfriend yenyu. Asi hatingori mutombo. Chero zvakanzira chirakukudira. Ndorani. Ayo Bible mapiri. Vakapinda mudare kudaro. Kundwa mambo munhu anakuya kuti akamseva. Asi yavangamunhu. Icharo wacho une namba dzake. Zoshani. Kokana nakuya. Achibatsire. Otora mutonga nevasipo. Otora mutonga tichiza takamudana. Kana usingazvisimyacho tumira munhu anoita basa rinoita nemumwe munhu unoita anoziva kuti maitira nei. Because mhosva yekutora mukadzi wemunhu haisi mhosva dikika. Inotonga zvakasimba. So hatiri kutonga munhu tisina kuteedza zvatofana kuti ndizvo. Ndai munomusa munhu. Hamuna kumusa munhu. Unopa HR ndiye akatunga mai ava. Unofanira kutsvaga kuti anogara papi omupa samunhu. Asaina kana kuti haana asi wamupa. Wotozvinyora kuti aramba kusaina. Isusu tinoita kubatsira nemutemo manje kuti kana munhu ade kutakuta simaonere. Anomakora. Kana zvakadai swapa tenge chitsoka mhepo because hatisati taura naye. Dzokai kudare musi wa13 March. Takuti aifoti futi yekunomutsvaga. Musi wa13 modzoka. So ndeiro. Chibaromishi musi wa13 March. Tinotomuda kuti agara apa. Tikada tonomutora pazomugodi pacho. Tinoenda pamaini tokumbira tipewo munhu. Vanotipa. Totora katomusunga. Next court. Muri panyaya here. Apa. Taura kuti ndinoite zvavo. Ndinoite zvavo. Mari? Ndiende ureva wangu. Ayo, paya. Paya murangana. Alright, haimune imwe nyaya kana. Haisi imwe nyaya baba. Haisi yapaindinasi. Iwe kana vana vanasatoinzwa ngaine pashi. Tisungairubve. Titaure. Inini handisi kumba kuti ndakazosvika musi wa14 vakazondidzinga kunze. Ndakabva usiku musi wa14. Saka ndakazotsvaga teksi ndakaenda kutaundi kunogara mwana wangu. Ndakazoenda kupindura kuti ndandiri kupindura. Saka kumba kune vana nezvinhu zvangu. Kotori nevana, mune vana ungani? Naye hama yangu. Tichiri kugadzisa nyaya yedu mai novadzingei. Tachingokukumbirawo. Handina kuvadzinga. Mbowa kana mwana Taurisa. Handina kuvadzinga. Mbowa uchikumbiro changu.
Ndikuti wanzo zvataura. Madzimai chinovarwadza pasi pano mwana wake. Akawana chinonakidza sei anongofunga kuti mwana wangu adi. So hazvisichi. Andizve. Pamba munogara hapana ri mukana wekuti vawana havo rume yavo yavanongofanira kushandisa nevana. Yako semunhu adziwa pamusoro pavo. Nyaya yechimbotaura. Pekugara panogona kuwanikwa, but neida kuavoida mashoko. Because tsika yekufurira vana kuti ndite sekuti nini handigona kugara nevana haisi tsika yakanaka. Nyangwe painditiza achinogara nasaidi ku10 ward. Ini ndaisara navo vana. Nyangwe izvozvi pangasiku vana ndogara navo vachienda kuchikoro. Saka vana haisi pro. Nyangwe ini ndinorwadziwa nevana vangu. Apa tokuti wanzo here. Kune vanhu kune mbasha dzavo dzamai. Izvo zvoto zvinzi musati masiyana. Ndizve. Saka tikuti pane chikonzero chinodini. Murodiri. Ndiri hanzvadzi. Yemurume. Handiziwo mafungiro angu nechikumbiro. Ndanditi toti pakaitika misunderstanding zvakaitika izvi. Inini pachangu ndinodzoka ndokutya kuti ko vanhu vakazosimudzirana siri izvo. Kuti murume anogona kuti I should tell you. Wosumudza wotema mudzimai kuti mudzimai wotema murume. Yoite imwe nawe kuti vanhu vanogona kuurayana. Isu tichiri panhau yokuti vanhu tigadzirisane. It's a small house yavainayo ine 4 rooms. Sati zvokuti unodzoka ndotya kuti maybe vanogona kuzotorana mamatano asiri. Saka vanofana kuita sei? Handizivi kukumbira kunani. Aiwa, totorandoka tatifunga mayane zaro. Mira undoranda ndotoisawo. Rudzi vangu ndochi. Kuti 4 rooms. 4 rooms gaza. Unogona satonzwa zvekuitika munext. Saka imba hombe zikaita. Aidzo dzediki mani. Chiona izvipo. Tikuti ngatichipedza ikanyanya. Pamwe muri kuvapomera musha yavasina kubata. Kana wakaipara mbondo watiri kugwerengedza ndizvo. Kana wakaipara murume ndiwo dhisaida mukadza kuti watikuda kuve pamwe kana handizve. Izvo muri kutyira kuti vanhu vanogona kupondana. Zviro haiti zvekutaura. Kana kuti mwana kana kuti ndakumira poison pano zvinoitika zvino. Mati muri kuindioni muno kucheguru. Kuna ndiri kubindura. Bindura chaiyo. Iyo yekumberi kwaHarare. Asi vanobva kure ndokurogara baba. Uri kubindura. Okay. Amen. Menotuita sei manzo kutaura tete. Nokuti right no. Ani saka ndauya pamwe ndinodii panyaya yekuti vana nokuti ndakafonderwa nechikoro chemudiki wacho grade 1 vachiti mwana anga achingoyevedza musoro dzimazezi saka tazotora mwana tikaenda kuofisi ndozungurudza mwana tichichirumedza mwana akati andinoda mai vangu akataura anzi mwana akatsanangura situation yakaitika nekudzimba kusika ndakaita chii saka vachiti ndiri kuti kudii nemwana nekuti mwana asingazivi asiri kudzidzira zvakanaka mwana anenge asingazivi kuti mai vana munoziva kuti pese monaika zvese zvinhu zvatingaitira kana wamumba savana kudei ndikazodai zvikazodai kuvana vangu vachazoita hapana ndakaipa chekuti vana vanotanhirira imwe toriko muchifamba muri uku mumwe ari kutofamba achiti chinhu chakanaka. So isusu shungu dzedu mai hadzii dzekuti murambane nemurume ndedzekuti chakaipa chikude kana chabuda kana vanhu vachiregererana vanoregerana hazvina kutangana asi tine nyaya dzakawanda dzakadini. Munhu watinenge tichida kudhila naye uyo ane ruchiva rwekuchiva mukadzi wemunhu achiziva handaiti ndimainini vangu ndo zvakataura pai ndimainini vangu chichi saka ndimainini vako vaunotoziva kuti vane murume ndiri wenda vanogara navo kuteni wati izvozvo ndo toda kumutongera imimi motaurirana imba yenyu kana chinda mberi wenda mberi. Ini ndine chikumbiro kutaurirana pakadara hapana kutaurirana.
ndinokumbirisa mambo ndiregerereiwo. Nyangwe mubhaibheri makanzi chivi chinorambirwa mukadzi upombwe. Svondo rakapera makandipa last week but one makandipa mukana ndimbonofunga. Saka ndakafunga ndikagumisira zvekuti handizivi kuti zvinhu zvakatanga rini zvaiguma rini ende vanhu vakatanga chinhu chavo havasiyana. Maybe the next issue vanhu vakutoplana kundiuraya inini because ndikuvatadzisa kushaya mufaro. Ende vana vangu handitendere kuti vanoona unhu uhwu havana chavanodzidza. Ndine musikana 1 ari grade 7. Ende musikana iyeye patabva panapa Friday Monday ndaenda kuchikoro kwevana ivava nyaya yevana ndakaifambira mambo. Vana anenge achida kucapture vana but nyaya yevana nyaya yekids zoni ndakaifambira ndevangu vanhu. Iri shave rakazobata rimwewo. Saka iwo hauchada mukadzi? Ya kana vana vacho kuti vachengetwe nevanhu ava havana chavanodzidza. Hauchada mukadzi here? Hongu mambo. Chimira tichakudana rikira baba vamboisa nyaya yavo bobuda izvi baba vamboisa nyaya yavo iyi zvavari kuti tozokudana ofesana. Vakomana vaviri musikana mumwe chete. Saka chirika timbotaura netezvaro vako bobuda izvi chitadzi munyaya